Okay. To you, Marvin. Yes. Congrats. Ndikusumudzirwa kwamaitwa pabasa. Mwari warambe wachikusimudzirai. Murambe muchisumudzirwa sezvedu tichinjoya mari dzenyu. Cheers. Cheers. Oh. Koimba itipire tinzwa. Pane zvandanzwa nhasi chichiri kuitika. You know what will be fun? Is that Miss Phil joined us today. Since we are celebrating having more money. No. Azvibudi. Tendai. Shoma kandi zvanasichetes. Unombazange ne 18 years chete. And yet you've gone through a lot that even 40-year-olds cannot handle. You need to listen up, my name. Asingangozvinzwa chete. Okay. Okay. I'd like to have a toast also. All right. Yeah. To you, my sister, my one and only, my best friend, yes, come my mother. Imba yako ngairambe ichiunzirwa mufaro. Chokwadi. Muzotunzira kanana kekuti tinowedza mazino nemasweets. Cheers. All right. Yes. Kunemi Bankuru. Yes. I'm happy for you. I trust you climb higher. Thank you for taking care of me. I owe you. Cheers. Cheers. Woohoo! My Nino, come on. What do you want to change? Yes, don't do it. Can't do that. Takes it. Yeah. I also today. And the work went. No one of bus. Uncle. Yes, my name. What did you say? Mush. Muraji. What did you say? My name. Uncle. Sichine mimi. Makafoswa kana kuti. So it was free will. Ndimi wandaitoti munezvodhonza maini. Uncle. I never expected things were going to turn out that way. It also was never my intention to just go to. Anyway, I don't blame Babatanya for anything that happened. I blame myself. Didn't I get to open up to you? And I'll take responsibility for everything that has happened. I'm going to bus. No one is to blame. I blame Batanya. Batanya is growing up enough to know. Wanita ni kule. Ungwachite. Ndachiwacha. Ungwachiwacha. Kasimete wasatadzuka. Wasatya. Warudzuka ri. Apana natumbuziwa.
sanchakunzwisisi wena bankuru. Tanganyetsa kusina basi. Wakongo chiwa chaimbidzawo so. Obvious. Amen. Wakati waso kutamba chira muna bankuru iwe. Satawi sina basi. Chitafiri yangu chira muna bankuru. Ndi bankuru wangu. Stop implying this. Sayati ame kuti ndi chikuru lila nditi. Koza nchakunzwisisi wena bankuru wako. Sanibati. Saka sati yakwana irite medu kuti timboningirikeni. Ningirina kuti se. Ndoziwa zvandotaura. Asendari tumai kasimanje manje. Ndada totsotsonya baby. Sendaya. Senda udoshke. Kuna senda unguita lolo kasa usikufila bo. Mino zvandirikungonzwa. Unzwelele. Chautoite zvizvutu ndibowa. Masa mino zvandirikunzwa. Andikunzwada urutsa kuti. Kurutsa wakachike. Mino zvabikwa nabankurumba. Zvotanga nasi rando namadesi. Zvatanga nasi pandangodya chikafu chavabika chechi. Maybe waisa soda, tunatwatadza kubika, handisi kuziva kuti waita sei. But ndinokunzwada urutsa. Satomboenda clinic. Kunoitei? Ndausikufila bwere lili. Ningakusiya wakadaro. Usikoti ndikurwara nei? Nekunzwada urutsa. Obvious pane chechitonetsa kana wadya obvious mudumbu lili. Zvichapera. Maitire ndiende kumba iki. Lili uri kumanyirira. Ndakuzvini. Mino zvandirikungonzwa. Plus ndanobika bankuru anoendesa ndabika kumba. Mazuva wakuda bankuru wako kudarika ini ndikuzviona. Mani. Marara kwakanaka. Bankuru handisinzwa mushe. Kochichona. Zvese zvikonetsa. Tonzwa dzungu, plus ndingorutsa ndingopera tsini. Unojerera mazondo. Amunoita bwani. How are you feeling? Fine. The symptoms are some matter randomized. I know what's wrong with you. No, doctor. I'm just angry to remember. I know. Daddy? I know. Yeah. What does that mean? You're not even worried. Of course, and we were playing around. I knew this was going to happen. How was it going to happen if we were playing around? Bankuru, you're cruel, Mashinzwa. So all along you've been this careless with me, Bankuru. Magandi virginity. Now you're telling me you made me pregnant and you're so comfortable about it. Bankuru, how could you be so cruel? I'm not comfortable about it. Saka, why are you not even worried? Because Zaito Itika, what more can I do? Maitanya Dotichi. So I get some plan. Kuudza maitanya timaitanya ndakarana na Bankuru. Zvinjisinga wati mukuzomudza ndine nhumbi yeBankuru. So I get some plan. Don't worry about her. And let me deal with her. Are you crazy? You should be insane. Mine, no, calm down. Listen. Imbonise ndati milongurwadza. Zvekudonzwa nekuti wasese zvamuri sezvezvi. I'm not in the mood.